Germany. Inini sanitizer mani pazuru kutadza kuibika bai ndakaibika muhwazuro yaramba ndikaibika izvo ndaibika mumavheji asi kana kutombodlika nesanitizer iyoyi ndikucha kuti inoda kubikwa sei ndambobika papurama stove yaramba ndikabika pastove yaramba inoda kubikwa sei ko sanitizer iri kushata zvokuti ndikucha kuti inobikwa sei masanitizer andakamba masanitizer aya ndiziro kwatataungana ndaisa muriwo mumavheji miri kutoramba kutozvika mati yogeza maoko imi ko munoti pazvinhu musingatiudzi sei kuti zvinhu zvinoshandiswa sei ozvo ndatoibika ndicharudza pa haiwa mani munofanira kutanga madzidzisa vanhu kuti sanitizer ini ndiye kugeza maoko iyo zvino nobowa sereti ndatoibika but musadaro next time munofanira kudzidzisa vanhu pamunopa masanitizer enyu ndatofunga kuti pamwe ndeye kutobikisa muriwo kaizvo ndatoibika apa yaramba kuningirina alright kidza nditomanyakwana maingi vaudza kuti haisi yekubika ndeyekuchengetedzesa utano kugeza maoko kuti usabatwa nechirwere cheCovid-19 ichi alright yamini zvanu zvo vanhu vanofanira kuti mutange matiudza kuti this is killer disease kuti zvokuti jajaya ndudumbu izvo ndezvo zvongokuwe